We are going good. Makazvitanga rini Mukoma Bazooker zviri? Mukoma Bazooker watanga mangoma ane 8 years kuguli side echiva freestyle. Oh. Yes sir. Saka first album renyu rinonzi chiko? Mukoma Bazooker asati akubuditsa maalbum. Rongo launcha masingle. Okay. Saka 8 years nderini manje? 8 years. Gore ripi? 8 years 2009. 2009. Mune makore mangani? Vari grade 2 because nizi vani 16 2018. Grade 18 vani 16. Yes sir. Saka muri grade 2. Yes sir. Saka pane zvamaitoimba muri grade 2 zvaitonzwike nda? Kwaungu boso ungu mozo kutongoti kunakirwa but Mukoma Bazooker akatozoona kuti vakunana 2013 ko vakuma 12 years vari kwachangara kuvarwa ngoma watonozonona kuti zvinhu zvandiri kuita kaizvi zvakatonyanya pese kayandiri kutoseta. Saka Mukoma Bazooker akazomboenda paroots. Saka Mukoma Bazooker ngoma rakazovapinda mubrain manje kana muklasi moya vamwe vachitonyora ivo vaitonyorawo ngoma vamwe vachitonyora test muklasi. Mukoma Bazooker vazodzoka kuno kugeto. Saka vakazonyazobikwa naFire King pagwili side. Saka varwa nhamba ravo rinonzi Tabuka. ngariweka freestyle it. Saya iro ranga ri freestyle. Rinenge richinzi ndine Bazooker ngoma ndinogwena kunge Tabuka vanoziva kuti ndakajamuka vandinotosvika matsaga ndomasiya futi anebuka Bazooker ngoma ndinogwena kunge Tabuka vanoziva kuti ndakajamuka vandinotosvika matsaga ndomasiya futi anebuka ndiri fireman kunge Captain rimatangoma ndinochinja pattern vanoziva kuti ndiri Don Gagan mina back follow man same tell them ndiribat ngoma zviri mati ndiribata ngoma ndidaka kunge same tell them Bazooker ngoma ndinogwena kunge Tabuka. Saka Bazooker pavakaenda kumusha ndekupi manje? Kwakuri Goromonzi kwachikwaka. Saka wakaendeswa nenyaya yemusikanzwa kana kuti nechi? Mukoma Bazooker ngakuita imusikanzwa zvawo but sometimes vaimboitawo good. Musikanzwa yenyu yanga yakamirira sei? Maiba, maiputa mbanje, mairova bhurongo muchicha maita? Chakakuendesai kumusha? Vanhu mabondo. Chikorodzera vanhu mabondo kuya zvinorechi izvozvo? Angari munhu wekarati. Alright. Saka mairova vanhu? Vafanira Wedzera renyu? Makatombokuwadza mumwe? But Mukoma Bazooker akazoona kuti ndada kuita zvekuimba. Alright. Kubaba naamai vari kupi? Baba vakashaya. Kuamai? Amai varipo. Unogarawo? Ndinogara na7th panumber 35 national. Kuamai ndiko vari? Aiwa, mai vanogara Matumbu. Okay. Fire King is a producer. He produced my first song called Tabuka. Saka mune masongs mangani so far? Mukoma Bazooker ngoma rawo rakusvika kuma 8 masongs. Mukoma Bazooker mawinza mvura kai? Saka vane 8. Chimboti roverai kamwe futi ka? Saka pagore mairova 1. Aiwa vakazorwa rimwe kuchusport rinonzi Bomba. Ngariwetinzo. Ngoma dzangu dzazopotika sebhomba kubata microphone vese utotamba nemuromo chete kwete nemapanga ukaita sekutamba twiste munopamhanya. Ngoma dzangu dzazopotika sebhomba kubata microphone vese utotamba nemuromo chete kwete nemapanga ukaita sekutamba twiste munopamhanya. Kuita kungengangamama ndotochopira vandinoshaura vese vanodaira dai ndiri kina maoko vachiwembira nekuti mkuka ndakara nduvakukira
Towaita isi, tumapedza isi, chiponde cha tenzi, bvunza wangu binzi, titemere katochamuka, kwenda kunge tabuka, pandinosvika vamwe vanorohwa nembuka, hei putika sepompa, kubata microphone vese vototamba, nemuromo chete kwete nemapanga, kata sekutamba, ewe, unopa mhanya, mofa. Saka apa since makuimba karate amchatamba. Yemani. Amchata zvikuru vanhu. Ko kuchikoro muchiri kuenda? Ayo. Mapedza rini? Kumabazooker agumira pa form 1. Koenda magumira form 1. Chichakaitika? Papa kusheko tumagauru kuti Mukoma nyazoenderera mberi nechikoro chavo. Saka gauro ichimari ka? Mapere mamuzi wanga kuchaya mari? Saka manje kana makawanirwa mari munoenda kuchikoro? Isa. Maidzidzawo? Dzidza paReliance ndofanira kugumira form 1. Reliance iri kupi iyo Reliance? Reliance yanga iri paRufaro Stadium, saka yakazobviswa yakumaflats. Maflats api? Maflats akawanda, kune matapi, kune magaba? Iriko matapi. Okay. Saka mukutotarisira kutoenda kuchikoro kana kuti mukutarisira kuimba chete? Mabazooker ari kutarisira zvese. Alright. Saka kumbirai kune vari kunzoko nevari muno kuti rubatsiro ramuri kuda rakanangana nei? Mabazooker havada kunguti tarenda ravo ringofamba chete, vada kungopusha tarenda ravo. Havada kupusha tarenda ravo chete. Hamuna zvimwe zvinhu zvamunoda muupenyu? Ndinoda kungoshandisa tarenda. Music. Okay. Ko hamudi kuitawo fanira zvakaita naRaspombi sokuti vakapinda music vabva vazoenda kuchikoro. Raspombi vakati nemasponsors vantu vakazosponsor vanoenda kuBorodero Brook Academy handiti ka? Zvafanana naChibaba, tinonzwa kuti chine gwashi. Chibaba eka. Saka iwe ubva wangoti uda kuita zvemusic chete uri mwana mudiki akaita pange sewe. Vaonoti hazvinakidze kuti vanhu vakuru vanenge vakakutarisira netarenda rako vanoda kuti utange waita zvechikoro. Saka ndakutaura kuti hapana chimwe chaunoda kutaurira here vamwe vanhu pamusoro penyaya yechikoro ichi? Children go to school and read the Bible and pray. Handeitika. Sis Lagalanje fireman say that. Zvinoreva chii izvo zvine muchishona? Sis Lagalanje akati children go to school and read the Bible and pray. Vana endai kuchikoro muverenge Bible munamate. But iwe hamusi kuenda kuchikoro inenge Mukoma Bazooker? Handiti mati Mukoma Bazooker they need help. That's why they Mukoma Bazooker tuno saka Mukoma Bazooker manaisa mvura kai? Yes I. Saka mimi takautsvagira sponsor munodzokera kuchikoro? Yemani. Muda kuenda kuchikoro chipi? Mune chikoro here chamunacho mupfungwa? Mukoma Bazooker. Ndiko kwamukafarire kuda kuenda? PaGeorge Stark. Unoita mari patemu? Makambobvunza? Enda yakamunobvunza kuti kunoita mari patemu modzoka kuno toona kuti ingaite sei? Because munhu haungafanira kungogara uchingotsikirira chigwashi. Ko pagrade 7 makabuda nemaunits mangani? 14. Masubjects mangani? Mukoma Bazooker haana kutorawo maresults but shoko rakasvika kuti Mukoma Bazooker ndo maresults akabuda but Mukoma Bazooker havana kumbotauta kozi munhu aitogona futi chigwashi primary. Kuenda musina kutora maresults Mukoma Bazooker? Havana kubhadhara. Hamuna kubhadhara? Kwaidiwa mari iwewe? Kwaidiwa gauru. Mari? $30. Saka akawanika $30 munhu unotora maresults? Kupi kwacho? Pachikwaka Doromont. Aiwa tichaona kuti tingaite sekuti mutore maresults. Saka titi imwe music yenyu andimati mune 8? Eka hunzai kamwe kanhamba damburai kamwe mutaurire kanonzi?
This song was recorded by producer Nito, Funding Adventure Records. That's right. Yeah, man. Say, it's been set up this. Yeah, ngaiwetizwa. Yeah, man. Hakuna chingandilambira banga tokuna kana vandirira nekuti ngoma semoto ndo tokuchitsira ndina set up Uja bless, no one can kiss. Nekuti pasuka nditunza muhis. Dina set up Uja bless, no one can kiss. Nekuti nini nditunza muhis. Dina manyangoma non-stop. Kumangoma 40 me never give up. Baba chima freestyle unge gali pop. In the 40 kumangoma me ya banta. Dina set up more fire. Awite. Yeah, man. Saka Mukoma Bazooker makamboimba ere pa stage. Kupiko. Kuplopa. Kumojena. Ni pakamboiko. National Cancer AIDS. Pagawaya na Jachard. Ana kila T. Mukoma Bazooker wakarwa part kwa wakapedzera matsaka. Wakamasiya anebuka. Komana. Since mataura zvemabhawa mune makore mangani zvi? 16 years. Komunopinda mubhawa sei Mukoma Bazooker mune 16? Munobvumidzwa sei kupinda mubhawa? Vanenge vachingoti chipo changu saka rikaningoinda tena vanhu. But hamubvumidzwa kwakupinda mubhawa Mukoma Bazooker. Handiti no under 18 here Mukoma Bazooker. Mutsvamisa sei? Vanotomboiswa pamaposta kubosa ngoma kumojena. Kumojena handiti ndoko mapitikoti. Ibhawa akarera kaMukoma. Poitwa sei ipapa handingakusiyeka muchipinda mubhawa muri kuitwa zvinhu zvisina hunhu. Vanhu vachinwa hwahwa vachiita zvinhu zvisina hunhu. Nevakadzi vasina kupfeka zvakakwana. Panoitwa sei Mukoma Bazooker ipapa? Mukoma Bazooker vanenge vachingotozvida kuimba. Aiwa, Mukoma Bazooker pati akuda kuti mudzokere kuchikora apa musvike paage yekuti mukwanise kupinda mubhawa. Munozviona sei? Ndozviona zviri right. Ungangoimba henyu pamapasa but zvokupinda mubhawa kaizvi ndo zvatisiri kuda kaizvi. Ameno pamwe ndakanganisa ndini. Aiwa. Handizvo. Saka mukadzoserwa uchikuru Mukoma Bazooker munenge kupinda here mubhawa kana kumisaka. Nina kusapinda kuda promota ndozvanoti. Nemasponsor ka. Unobuda mbanje rero? Chama ndakaripira. Saka waitombobuda mbanje? Watanga rini? Watanga nemakore mangani? Mine 30. Ko ningi brongo? Koma ndakazvitirwa ndakuma 14 years. Ko makabi? Aiwa, handisi munhu wemapatani chaiwo wapinda DJ Fantani. Vanomudze ndiri munhu wemastyle emupatani pecho wemapatani. Saka daisbo maubata? Mina drunk with Ngemba. We are not a Ngembalist. We are real specialist, freestyle specialist. Ngaiwe freestyle yacho. Rekereka unga freestyle sinzuru usiro mangemba. Bazooker kumangoma ndiri mbere ndotofa ngoma kunge peace out ndoinda tena kuti vanhu vafare kumangoma rakusemba kunge Tyre chikana zvinori mune mavara nekuti kumangoma ndiri mbere ndotofa ngoma kunge peace out ndoinda tena kuti vanhu vafare kumangoma rakusemba kunge Tyre chikana zvinori mune mavara. Now when I'm bono charging like a battery full, the pin and a chacha, Tarajara, Rakafuna chacha, Dino Puma Wongu, Cotendino tata, Osimangoma, or the Fengamatata, Bandino impa, Ingandino fata, Vaivani kudu,
Sinuvarwadza, azichavanyadza, kumachidziritsa nchidzirikita, basa ndichibata semaprofita pese ndichiseta, basuka ndiri ngwara, ndotobva ngoma kundapisa utare, noinda tena kuti vanhu vafare, kumangomara simba kunge taika, chivara chinoni muri mavara, mofaya slude, bonde. Kuzoone ngochadzipwa nemalyrics mfanayo. Ko Bazooker zvamunenge ko inostaya yenyewe. Inonzi chistaya yamunenge muchiro Firemind. Or fireman style. Fireman pattern. All right. Gaffa. All right. Muri Gaffa futi enda. Okay. Sa munokwana kwese. Kuchibaba munokwana. Muri wewe kuchibaba. Aiwa. Kuna kina ndoko wakawandi. Makawandira una kina. Nana data kuma fireman. Kude vanopisa vanhu. Chibaba azimvama. Aiwa, fireman futi. Kozi vaniteme muri kuti kuna chibaba aka. Mambeke mamboita munozviramba apa. aiwa. But anodana dadza dika vanopisa anodana korikifaya. Ndifaya kuna fireman. Ukuta kuna fireman akadaro uri right iri padaro. Ngoma vase miatimozwa windamata kuna fireman akadaro. Fireman mission will rope and the microphone. All right. When I use a small voice, Okay. yeah, man, that we say we don't have a fireman like we fire. You roll. Yes, Kutange chumba. yeah, man. Yeah. That is a fireman. Fireman. Like a Antandi, Kepotan, Sislakalanje. Them are real fireman pan the place. Komuno mZimbabwe taura 3 mafireman ako. Vari mudance womzinda. Chodza, Yeah. Kina, and Chodza. All right. Kuga story azimvama. Gangster ras. Gangster ras. All right. Saka baba manje kushow yakaitwa paweekend yanaisoni yarikinani mamurikwe. Ayo. Kwenda musina kuenda nditi munopinda mvumo jena ere jamani. Kuzvinisa vanhu vakutoziva kuti munhu tikamupa maiki ka ari kupedzira saka ngetimbomufaridzira. Vari kukusapoti chani. Saka vanga vakutsimbirira last weekend. Vasi bho. Saka takatarisana nemangu mashows ere kana nemangu marecords achauya pamberi apo. Titangu vanoti ngororwa marecords Chete. Last time takasangana kaubet company uko kwa DJ Fabo. DJ Fabo akati uya manje tikurekodi. Saka ndokwauri kutoenda. Nasi mande ka. Yanorekodi. Saka chikunorekodwa chacho kagara matinzwisa kare. Chakurovera chingwere. Chingwere. Chingwere futi. Aiwa chingwere ngwere asi munhu anopenga. Asi munhu anopenga. Ngwere chi. Munhu anopisa pamicrophone. Okay. Samkomani. Mukoma edabuka ndimunopisa ka pamicrophone. Saka takataisa ngane moto pamicrophone. Yeah. Achivapedzera. Saka hamuna imwe ere isiri chingwere. Tine imwe yatakarekodha paHeartbeat Records. Heartbeat Records. Yeah. Vakarekodwa nana. Na producer Hughes. Yeah. Chimbokaregerera ika. Ngoma ndiri shumba inotsowa masimoto anopira rova ngoma rine mtinimira ngoma rakabuka ngoma rinoputeka sechimbambaira shumba inotsowa masimoto anopira rova ngoma rine mtinimira ngoma rakabuka ngoma rinoputeka sechimbambaira rova ngoma riri intelligence excellent rinosiya matsaga ari silence ngoma riri entertainment ngoma riri party to the fullest and women happen and women dead me go sing my go fire man reggae fire man them no touch fire man them no friend the bazooka me boss my chod me tell them say more fire ngoma ndiri shumba rova ngoma rine mtinimira
Mira, Kumaragabuka, Bombaropotica, Sechimambaira, Sameka Sadam, Shumba, Inotu, Masimoto Anopira, Barobangoma, Inamtini Mira, Kumaragabuka, Bombaropotica, Sechimambaira. Yes, I am. Mukoma Bazooker maputa maputika ini. Mabazooker. Sasa mne waningi ne kana wakoma. Mukoma Bazooker ni Bangani? 3. Vari kuenda kuchikoro? Vari kuita magrade ani? Anotedzana nini grade 4. Kumwe wacho? Mwacho vanoenda crash. Mwacho achiri biki. Alright. Saka apa mutarisira kuvachengeta kana makazoitawo mari nemangoma? Yes, I. Kana ngoma rikaenderera kumberi. But chekutanga ndechekuti tikudzorere futi muklasi ka. Mumboitawo zvakaita naRas Pompis nana Spiderman. Posi chikoro kuchi chikuru. Apa George Stark apanyanyodhura asi $25 per term. Nonobvunza wodzoka wotaura kuti kwanzi mari yakati toona kuti panoitwa sei. Une phone number? Aiwa, pasika sati chiri nari pasi zvachiritsvaga nekutsvagitsisa. Alright. Saka hapana phone number yemunhu wamunoziva yamunoshandisa? Hapana. Kana yaMoms? Hapana. Moms havana number? Kana kuti hauizivi? Ndiyawandikuiziva iyo. Alright. Aiwa, tichaona zvekuita Mukoma Bazooker. Maita basa. Maita kuti mvura inaye. Zvakakosha. Chimoresai hama neshamwari dzenyu dzinokufarirai nedzamunoziva dzamakaenda nadzo kuchikoro, vari kumusha nematsaga ayayi. Matsaga mumbopedzera futi matsaga ari kutsimbirira. Moresai tinzwa. Ndongoti respect. Respect to whom? To all my fans. Chete here. Awa, Mukoma Bazooker mune mafans akawanda. Kana wamunoziva here. Hamuna shamwari dzenyu here dzamuda kumoresa? Kana mafia yamuri kurekodha naye achiriyo futi. Mungomoresa? Nongosimbisa chimukoma Fantani chisport. Handiti. Zvinhu zvaperera ivako? Aiwa, uite. Hapo here. Wasimbisa futi, haisi danger. Saka Tongosimbisa maconnection nemunhu wese. Kufire King ka. Guli side ka. Guli side ndopiga Euta Muzaya, Mukoma Gumi na DJ Tanaka. Aone manje. Maita basa. Krita. Kune vamwe futi? Ndokrita chimukoma changu producer Fusion. Nechimudhara changu Givenche. Chivarovereka chekubuda nako after mavagrita muna chimwe chifreestyle futi chasara? Chimwe chifreestyle chasara chakamakaviga? Right, pane chatakaboswa naproducer Singu chai. Ngachiweke. Vajaira kaunike kungotuka vanorwadziwa nezita rungu Bazooker varavura vanorita samuzamai azuka ungenyusi vanongotaura sauswa pambuka. Vajaira kaunike kungotuka vanorwadziwa nezita rangu Bazooker varavura vanorita samuzamai azuka ungenyusi vanongotaura sauswa pambuka. Vano makasiranga meno kuti vanorwadziwa neseleni yangu ine pattern amene koko ini ndati kachan kokira mkwakani saminga sadem ngate tengan bachene kurte pandire havapa fure nekuti nakudiwa nemafansi kunge zvigure hanzokere kumashure saka mukombinga ufure kakuku kekungotuka vano wadziwani zita rangu Bazooker vanopfuura vanoridza tsemutsemo yazuka ungenyusi vanongotaura sausingapambuka. Infama bonding Salasia ja Rastafari. Since waimba sezvigure hausichigurire mfanelo Mukoma Bazooker hausichigurire? Ngosimbiswawo nemafanzi ekuzvigure. Haunambotamba zvigurire? Aiwa, ndambopfira ndapinda gure. Hauzigura nkulu here? Taura chaka zvine basa kagura nkulu. Gure ndochiganazika. Ndochiganazika chegeto ka.
Sorry, training. Hey, training. But ndo anosimbisa pattern rani na Mukoma Bazooker. But Mukoma Bazooker. Amusati mapinda mchikulankulu. But Wavambuda kutora. Vanotykidzana na Gure. Kana kusha vanoziva pandoimba pese toziva pane rusha machobani vaudza kunge mateko pandine pattern. Yeah, amaita bu. Zita rako charo unonza? Real name Cloud. Cloudan. Chikokwa. Wasora taura date of birth rako negore racho. 2001 17 December. Nezita rako futi? Cloud Chikokwa. Chikokwa. Waita bu. Thanks.